Muri Zimbabwe ZANU-PF hapasina achaida. Naizvozvo muri Zimbabwe tine nyaya iri kupisa, nyaya yemastreets. Isusu tisi tinouya nenyaya dzese dzinenge dzichipisa. Naizvozvo pane padande mutande pane uyu anonzi CH Mukungunugwa ari kuuya achiti exposed fake police officer alert, beware of imposters. This individual is not a genuine police officer. All police officers in Zimbabwe are patriotic and dedicated to maintaining law and order. They will never support protests that undermine national stability. Muri Zimbabwe naizvozvo nyaya iripo apa inyaya yemupurisa uyo auya akaisa chipepa chake achitaura kuti protesters are not criminals. Muri Zimbabwe hakuna bogus police inopfeka uniform. Anenge aiwana kupi kunze kwemaneighborhood. Uyu mupurisa chaiye zvaari kutambiriswa ari kuzviziva kuti ari kutambira nyoka yemari. Naizvozvo muri Zimbabwe munyika yeZimbabwe hamuna chakanaka chiri kuitika. Mapurisa ari kutambura, macivil servants ese ari kutambura, masoja acho ari kutambura. Izvi kunzi imposter ratinoziva munyika yeZimbabwe ndi shavangu, ndiyo watinotaka kuziva kuti ndiye imposter reZANU-PF. Munhu anoita go against ZANU-PF vanomisa panguva yakaoma. Naizvozvo uyu mupurisa ari kutoti nyaya ari kutotaura inyaya yechokwadi, nekuti tikatarisa muconstitution yemuZimbabwe inotaura iyo kuti demonstration inobvumirwa and hapana chinoimisa. So ZANU-PF iyo inoda kuti vanhu vasadhimandi marights avo, iyo ichiita zvainoda, ichiba maresources evanhu, ichiora kodzero dzevanhu, ichiisa vanhu mumajeri vasina mhaka, asi ivo vane mhaka vari pachena. Nekuti tikatarisa vane mhaka kutangira pane mutungamiriri wenyika wacho, mutungamiriri weZANU-PF noti wenyika mani weZANU-PF Emmerson Dambudzo Mnangagwa, vatori nemhosva, vanofanira kuenda mujeri. Touya kune mamwe vanhu vakafanana naChivayo vanofanira kunge vachisungwa, asi polisi asi kupiwa mukana wekusunga vanhu ivavo. Iri kunzi ngaichengetedze mbavha ichiuraya macitizens nenzara. So muri Zimbabwe isusu tinobva tauya tokonesa chokwadi kuti aiwa mupurisa uyu anyora kuti vanhu vanoratidzira havana mhaka, inyaya yechokwadi. So panapa vaJobscala vanouya votaurawo zvekare, regai tikuverengere zvavataura vaJobscala. VaJobscala vanouya zvekare vachitaura vachiti picture iri zvariri kutiratidza zvinozikanwa nemunhu wese, ende munhu wese anoziva bumbiro remutemo ratinoreva kuti constitution. Naizvozvo ZANU-PF nevanhu vayo avo vane utsinye vanotsvaka mhosva pasina mhosva. Asi muri Zimbabwe imimi munoona pane mhosva here kuti vanhu varatidzire vachitaura kuti aiwa kodzero dzedu dziri kutyurwa neZANU-PF? Hapana mhosva iripo. Kudisplaya kwaita achitaura kuti protesters are not criminals, haisi nyaya yekunyepa. Munhu akaratidzira kuti izvi zvamuri kuita hatifari nazvo, haisi mhosva. So thank you for watching this video. Muri Zimbabwe tinokutendai nekuti tsigira kwamunoita zuva nezuva pachivhitivhiti Zim HD.